Chakaita kuti mupinde unlawful entry chi. Chakaita ndipinde unlawful entry chekutanga ndingangoti ruchiva. Rokusagutsikana chinhu chandinazvo. Chii chamakatora musina kukumbira? Ndakanotora masolar panels, ndikatora magas bottles, mamattress, ndo zvandakanotora ipapo. Kwamunotengesa? Kapana kana chandakatengesa. Kana ndakangozvitora, musi wandakazvitora ndakanzwa voice ichitotaura kuti kusaba. Kanga riri kutanga here apa muchitora zvinhu zvevanhu? Kanga riri kutanga. Ndikekutanga. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Tiri pano paGuruve prison zitando Sylvester tafumana chirongwa chinonzi home away from home. Patinouya tichitaura nema inmates tichinzwisisa kuti rehab iri kuvabatsira zvakadi. Chirongwa chakaiswa na Commissioner General kuti kana munhu achinge apinda muprison asina ma-O levels aite ma-O levels, kana anga aine ma-O levels ake, kana kuti osarudza kosi yekuita ma-auto electrician, carpentry, nezvimwe zvakasiyana siyana, building, farming, kupfuya huku zvinoitwa mukati menzvimbo ino, kuti kana vachizenge vabuda muno muprison vagozotanga kunoitawo zvavo zvavanoda kunge vachiitawo zvavakadzidza muno kuti vagogona kuwana pekutangira. Panapa ndina mukoma vandinawo regai tinzwe kuti vanoitwa vani. Makasimba here mukoma? Nofara makadii baba? Tiri pa family week ka? Tinotenda topatitori. Mambo vhakachirwa here? Ya mhuri dziri kuuya. Dziri kuuya? Dziri kuuya. Zvakanaka zvakadii kuvhakachirwa nevanhu uri muusungu? Tinonzwa kufara chaizvo kana tichivhakachirwa nevanhu kubva kumba vachizotoona, nokuti muchitoona takadai so tine mhosva dzatinenge takaita dzakasiyana siyana ende takaparira kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vacho takatadzira hama dzedu, vamwe tikatadzira community munharaunda matinogara, vamwe tikatadzira hurumende iri kutitungamirira. Saka kana uri kuno kumusungwa saizvozvo ukaona hama dzichikuteera, zvinoratidza kuti kana ukabuda panze hama idzodzo dzinokugamuchira. Imi makapinda nenyaya yei muusungwa? Ndakaita unlawful entry. Unlawful entry. Urai makapuwa manguva yakadii muri mukati? Ndiri kumanya 24 months. 24 months. Alright, makore maviri kaya. Chakaita kuti mupinde unlawful entry chi? Chakaita ndipinde unlawful entry chekutanga ndingangoti ruchiva, rokusagutsikana chinhu chandinazvo. Chechipiri imhepo dzinoteera vanhu. Kurarama kwatinoita isusu tine mhepo dzakawanda dzinotiteerera dzakangosiyana siyana. Saka izvozvo zvikakugara zvikazara pauri, unopedzisira kunotora chinhu chisiri chako, pakupedzisira kwacho unopedzisira wava musungwa saizvozvo izvi. Musi wakaitika unlawful entry panga pamba pacho pakamira sechi pachikoro. Naanopinda mudzimba dzematichers pachikoro ndozvakaitika. Chii chamakatora musina kukumbira? Ndakanotora masolar panels, ndikatora magas bottles, mamattress, ndo zvandakanotora ipapo. Ndobva mazviita sezvo zvacho? Ndakangozvitora ndikazvichengeta kumba. Kwamunotengesa? Kapana kana chandakatengesa. Kana ndakangozvitora, musi wandakazvitora ndakanzwa voice ichitotaura kuti kusaba. Ndobva ndazvichengeta zvinhu izvozvo. Saka zvakazondiomera kuti ndinozvidzosera kuzosvika zvikoro zvavhurwa waridzi ndobva wauya. Ndobva noripota mapurisa, zvinhu kazotanga kutsvagwa, ndobva information yekuti zvinhu zviri kumba kwangu. Because nhasi ndakambozviviga zvaingogara zviri mumba. Mapurisa ndobva zvazota zotora zvinhu zvese. Saka vaingosvika uchingozviona zviri pachia. Kanga riri kutanga here apa muchitora zvinhu zvevanhu? Kanga riri kutanga. Ndikekutanga. Saka ndobva mazotorwa, ndobva manzi mapuwa 2 years. Ndizvozvo. Makabatikana zvakadi mazosungwa manje? Voice riya rataura futi? Ndasungwa ndava muno mukati saizvozvo zvima first days. Ndakabatikana zvechokwadi nokuti ndakunzwisisa kuti chinonzi jeri chii. Kana tiri kunze vanhu vazhinji tinotaura mashoko akashata pamusoro pechinhu chinonzi jeri. Vamwe vanoti kujeri kunorohwa vanhu, kujeri kunofiwa,
zvingodaro so asi ndava muno mukati ndikutoona kuti tikutodzidza zvinhu zvakawanda tiri pajeri toni mabasa tikutodzidza muno pajeri ekuzvichengeta kana tabuda tava kunze mabasa madzidza ndeapi muri kufarira inini zvangu kusaidi kwangu chaiko ndinoita zvekudriva tractor saka ndine zvizhinji zvandandisingaiti ndiri kunze zvandakanodzidziswa ndiri panapa zvekuti tractor ukaona yaponja vhiri unogona kutosunga kana kutoisa majecha muvhiri imomo uchitoenda kubasa nayo. Nekukura kwarakaita rinochinjwa nemunhu wane here rinotoshandika irori rinotoshandika zvakanaka chaizvo izvo ndasingazvizivi. Asi makagara muchingodriva tractor muri kumba munomu futi ndo basa randakudriva futi saka ndo main one ramuri kuita iroro nekuzoshandawo ndiri kurehab maofficers angu andokushandawo ndivana sekuru atinawo vakudzidzisa zvakawanda ikoko kugarisana nevamwe zvakanaka kuzivawo kunyora chinhu chona ndakabva kuma singatoziva kunyora izvo ndakutoziva kutonyora ndakutoziva kutoverenga maitadza nei kunyora munhu mukuru akaita ndaenda kuchikoro baba kumakaregera kuenda kuchikoro bereki vedu vangu vasina mari dzekutirisa kuchikoro kune vamwe vakatomboenda here kufamily kwenyu kana ndimi chete kuchikoro kuchikoro ndingangoti ndini chete anotoratidzika zviri nani ndini vamwe vese havana kana kumboenda kuchikoro asi zvino makutonyora ndakutozvinzwisisa aiwa saka tinotenda nebasa riri kuita ana sekuru rambai muchishingirira muchidzidza chokwadi. Then matambudziko akawanda anoitika mumhuri, kusundirwa kwemhepo ikoko kunoitika. Tabenge tichinzwawo zvakare kuti hamusiri mega muri muhusunga. Chokwadi. Zvakamira sei? Ndanani vamwe varimo? Sekungotarisa kwamukuita panapa kutakawanda nini handisi ndega kumhuri kwanakadziyanike ndiri panapa. Mhuri yenyu munonzi kwani? Nino kwanakadziyanike. First name ndonzi Dina Kadziyanike. Dina Kadziyanike. Kumusha muchibva kupi? Kukanyemba. Ndire kwadwana. Uko ndakabara hosha. Nditone mabrothers angu ari panapa. Vaning'ina vangu vari pano pagroup prison panapa. Vakapinda nemedha. Chii chakaitika sokunzwa kwamune time? Vakauraya mukoma. Vaidhakwa. Vari pamwe chete vadenhana vatanga kurwa ipapo mumwe wacho vasvika pakukundika vashaya vasunga futi mapurisa vakatoteera ini ndatova kuno kudhara. Nyaya iyoyo yakandishungurudza ndichiinzwa ndo zviri kuitika kuna vapfana vako vakatosungwa uri mapurisa ndochitosvika kuno ndichivaona zveshowa varipo ndivo vandoripo asi nokudawo kwekugarisana zvakanaka nemadzishe vatinawo panapa ana sekuru kane ngoni nasekuru muzingi chapureni vayo vanoramba vanena vanombondisiya pavari ndo pandiri ndo pavari varamba vachingondiudza mashoko akanaka ekuti zvakaitika zvese zvakatoitika zvikatopfuura. Chimwe chinhu chandikuona chakanyanya kukoshesesa che chandikuita ndiri pano pajeri ndechikuziva Mwari. Nokuti pastor Muziva akazosvika panguva yekundiendesa padhuze naMwari. Izvi zvinhu zvezvakona zvikuitika kwauri Kadziyani kuti tingati isusu nenyama dzedu tingagona kuzvipedza, hatigoni kuzvipedza. Sikune munhu anonzi Mwari ndagona kupedza matambudziko akadai so. Takutanga kuita zvaMwari, tanga kuita zvaMwari, tanga kuita zvaMwari. Idzo mhuri dzatakatadzira dzacho ndataura nyaya yekuti madzingi nangu vakaponda mukoma. Vabereki chacho vekumba vanga vasingadi kuzovaona. Munoziva kana watadzira mhuri zvazvino izvezvi unogona kutotsamwira nemhuri yese handidika. Saka nokubudikidza kwefamily week nokuungana kwatikuita ikoko, iyi family week yangu yechipiri yekutanga hama dzakazondoona dzaitouya panapa tichitodya tichigocha tichita sese vaning'ina variko kudhiadhuko vasingatomboshedzwa vasina kana chavakatengerwa kana wani nichitongodya nichingodaro. Saka nokuda kwekutiwo tine masekuru atinawo vakazotora hama dzedzi vagara nadzo pasi vatanga kudzibatsira aiwa mhosva kana yatoitika yatoita se yatoitika torai munhu mumuregerera isi mhosva. Izvo family week inoi tine vakatouya kuzotoona vakatibatanidza futi tese semhuri tikatanga kuwirirana. Kune vamwe vakatofona vachitofonana sekuru wavo kuti aiwa tiri kumuudza vakoma tikuita se tukazovaona. Saka ndinotenda kunyanya madzishe vanotichengeta panapa kuti vanotibatsira chaizvo kutibatanidza isusu nemhuri. Uyu unenge mubvunzo nhando mweyai uri kupinda mumhuri menyu pamunoita family week. Vamwe vanovayazvikudza kuti takazofamba
tichinzwa kuti sei vanhu tapondana, sei isusu tapinda mukuba, zvinhu zvanga zvisati zvamboitika kumhuri kwenyu, zviri kunzi chii? ya in short ndingangoti munhu akagona kutsanangura zvinobatika ihanzvadzi yangu yakati isusu takazofamba tikanzwa kuti kumashure kwenyu kune zvakaitika madzitateguru enyu. Saka izvozvozvo zvinhu zvokuti mimi kana mabuda kubva muusungwa vachitaura seni hangu ndokuenda hangu kumba manje tinogona kuzogara pasi semhuri tonoedza kugadzisa dambudziko iro tiri tese kuti ripere. Chokwadi. Tichitarisa vari kuuya kuzokuona ivava, vanhu vamagara mamuchiintarakta navo muri kunze here? Kuti kuna mama musingatauri navo vakazouyawo pamafamily week ipapo? Kuri kungoya vanhu vakasiyana-siyana. Ndiri kungona kubata kwaMwari chaizvo. Nokuti vamwe vacho vanosvika panapa unenge usingatombovafungira kuti vangangosvika vanenge vachingoya anotavazokona yakomana tafonerwa namukoma wenyu nhingi kuti isusu tiri kudhuze kunoku saka ndanguya kuzokona ndawezokusina chakati. Mumwe ndanosvika achiti aiwa no ndiri kungopfuurawo nenzira yakomana kuti ndipfuure ndisina kuona zvisi kuita ndangomira ndinokona kuti muri vatano here. Chokwadi. Mashoko acho zvimwe zvamunoda kusheya neni ndezvekuti chatiri ngoda kungoshiya nemi panapa ndechekuti rambai muchiuya saizvozvo izvi kuzonzwawo zviri matiri isusu vasungwa kuti tine kufunga kupi, nokuti vanhu vatakatadzira panze apa pamwe pacho anofunga kuti
zvanga zviri matiri tiri panze ndo zvichiri matiri zvinhu izvozvo zvakatopera zvakatobuda tatowanwa nyowani takutorarama upenyu unyowani tichibuda panze takunotanga kuita zvinhu zvinyowani zvimwe zvavanga asingatarisiri ndozvichaitika. Kune vanhu vaya vamakabira vaya mashoko enyu kwavari ndeyekuti mashoko ekuna vanhu vandakabira ndeyekungoti ngavandiregerere endi ndichibva muno mujeri chekutanga kusvika pavari kunovakumbira ruregerero tiraiwa no ndiregerere ndakatadza zvichokwadi ndakanonopika muvhu yangu yakaita se ikapera ndaregererwa kuti ndakatadza asi pamuri ndakuchikumbira kuti muchiite se muchindiregerera totanga kurarama upenyu unyowani. Alright, mashoko enyu kuna nasekuru vamunoshanda navo vari muno mashoko kuna nasekuru vandoshanda navo avo ndeyekuti ngavarambiwa nemwoyo wavanawo wekutibatsira. Tinotenda mati zita rakazara ndiani zo? Dina Kadzianike. Tinotenda. Ndatenda. Tiri kutaura naDina Kadzianike anobva kwanakanyemba Bhonzo uko. Vanotaura kuti aiwa inini ndachisikwa chitsva, izwi ndakanzwa izwi richiti usatengesa. Zvinova zvatinofungidzira kuti zviri nyore kunyange kune vanhu vakatorerwa zvinhu ivavo nekuti zvinhu zvavo vakazvirikavha zvanga zvisati zvaita sezvisati zvatengeswa. Tine urombo kuti mhuri iri kuramba ichisangana nezvakasiyana siyana, asi tinotarisira kuti Mwari ndiMwari wakanaka, Mwari anoregerera, Mwari anobvisa vanhu mongetani dzowakaipa achivaita chisikwa chitsva. Chirongwa chinonzi Home Away from Home. Ndina Tatenda Mapiri. Regai zvekare tisangane mune zvimwe zvirongwa.